I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Anyway, you know where you go. I believe I can fly. Now since you don't want to go, that's all good out here. Eh, Andrewida. Yo, senze nuno noto bakumba kwenyu. Kutaimira time yangu inini yandinomati. Haunyarere mukadzi mukuru. Ha? Masikana, ndangova kumba kwangu nichuya kuno kandina kuziva kuti wangu atobika tini. Wangu usiri kuziva kuti ndabika iwo wanzoona kuti zvoni izvi zvino zvindatoseta table yangu eti. Senze nemadira unoita kudya soka. Ndotoshiya kuti chikapu chacho chinopinda pai pauri iwo. Hausimbe. Ha? Aiwa. Ndokurasira kupi? Ndokurasira kupi chaiko ndudzo kuti iwo ndokurasira kupi? Hakuna. Chitora ningirini imvura iri kupise. Kuzvigadziriro yako kuti umwe. Msadaro asikana kazvina kana mbona akakufamisa mashoka musiri kutomboziva kuti ndechokwadi here kana kuti ndenhema. Kana izvozvo ma WhatsApp group zvinzwa munojoina izvi. Tangai maongorora kuti nyadzi kutaurwa imomo. Ndedzechokwadi here kana kuti ndedzenhema. Mochitotaura zvenyu. Ndatinda zvinzwa wani senze kuti ndopano tanga ndaongorora nyaya dzatinonzwa ma WhatsApp group medu. Ndodzifambisa kana ndine humbo kuti chokwadi chikutaurwa ngupiko. Kana ndichiona kuti inhema ndosiyana nazvo. Anditika kana kutotsvaka ruziva kune vanhu vanoziva wofamba hako uchitaura uine ruziva rwakakwana. Izvozvo manjeka ndo zvinonyatseta ndainini kuzonyatsonyarara aiwa handigoni. Zvada kuombira kuti mukoka chingwa. Forget. Chingwa forget. Naishamwana. Apa chingwa forget. I believe I can fly. I believe I can touch my heart.
Even where you go, in my night and day. Utoko dzivere ndo dzatemba tiri mhandara.